Ndimadai kurowa muchipinda changa wazukuru. Ndimadai kupinda mudare rangu wazukuru. Nakanaka wazukuru. Mawauya mune nhau yenyu yemupwere. Chokwadi. Mutupo ndiana wazukuru. Ani munaerei? Ndira soko. Mwana tateguru. Lero ne anda nyakasikana rakenda kubvunzurudzira enda kumutota kana maushirwa rakawa mupfeka nebwe rakakurewa makukuti zame rakawa negodo rakavatumbe tumbe teshe bhurutu zvire zvekuti mavakirwa ukungu apasi ritsamba imatsorodzi. Zvino vazukuru teererai kutaura kunoita matare enyu. Ndanga ndichikukumbirirai nekukuuchirirai kumadziteteguru enyu kuti ndizive gwara riri pakati peupenyu rinova rine ranhu mafambira nhasi rekutambudzika kwemucheche uyu. Makambofambira here nhau iyi muchinzwa kuti chii? Takangokuti aingofamba kuenda kune hembe chena mapostora. Zvinoenda kumapostora? Asi nhau iyi wakakukurukurirai here kuti zvakatanga sei nhau iyi? Hanzi ngezvemumusha. Zvakanaka wazukuru wangu. Asi ini dare rangu wazukuru riri kutaura kuti hongu kutaura kwematare etaura achiti ndezvomumusha sekukurukura kwanga wagere kuva wachiita. Asi dzimure kwenyu wazukuru riri kutaura kuti mukwere uyu wakashereketa kuti nhau iyi itange. Mumusha mavo mawakabarwa mune mhepo iripo, asi mukwere uyu wakashereketa. Une kwaakafamba achienda, une mabi yake anoita zvekuchera gorude. Ndozvaaita. Kumazuva apfuura kumashure uko akamboita tupfuma kawo. Takatomboti kamari zvokuti sekuru. Yakatomboita tumari mari kumashure uko. Mavanga muchiti kushava. Taimbotiwo kushava wakatotenga kamutututu kake kakatofa. Dare rangu riri kutaura richiti wazukuru, nhau ine mukwere uyu nhau yekuzvibatsira. Vakanonosevenza vakasevenza vakarangana vari vatatu vakaenda kwavakaenda, asi kunge kuri kuda kunonozadzisa pfuma yekuti zvicherwa zvivande waitewo pfuma zhinji. Vane kwavakanonobata makwenzi uya wakanonobata vawaudzwa zvawakaudzwa. Waenda wanonoona chuma chauchawana chose chekutanga chamunoti gorude, wobva wauya naro kuno ndochikugadzira, wochibva kuno chinonodya pfuma yani, pfuma yako. Kubva aenda kwaakaenda haana kuzodzokera futi. Pfuma yake akasiya yendiro haana kuzodzoka kuripira zvaakanga ayanana nemuridzi. Akabva atanga kudya pfuma yose, akabva atanga kuita zvake. Taudi yake vakaenda asi uye haana kudzokera. Aishokwadi. Akatoiwana mari yake zvesho. Kupera kwemazuva ndopata kwana munhu. Masora uchatomusha. Makwenzi akabata muzukuru ndaanoita kuti avhiringike. Hakusi kuroiwa asi akazviroya ndani pfuma yakanga achishava anga akuda pfuma zhinji usati washanda. Kuti ndongosvika ndobva ndanzi ndaita chii? Ndaita pfuma. Mushure mekunge vafurirana, varangana, vari vatatu, vakaenda kwavakaenda, vabi yake vakadzoka. Asi zvinhu zvavo hazvina kuzombofambawo futi zvakanaka. Tupfuma wanato, asi uyu yake akabva yaparara ndaakati handisaendapo. Akabva atanga takatanga urombe kawo. Chokwadi sekuru. Chokwadi sekuru. Vatsiri sekuru chokwadi murume wangu katatu. Vatsiri sekuru. Iwo unamboshanda mose here? Takamboshanda tese sekuru. Takamboshanda tese sekuru. Asi chakaitika ndechekuti tangoshanda tese kwenguva diki diki. Ini ndobva ndaparadzana naye ndobva tsangana neumwe wakomana ngobva nekushini wachibva ibva nekushuruki.
ndowakazopedzisira kushanda nawo wese, ndopa akazobatawo tumari mari twakabata akazotenga mudududu. Mudududu uyu akazosvika panguva yekuti takatozosvika panguva yekuti otengesa taona kuti point yacho yasvika yacho pane zvinosoka yanga yaipa. Saka tatendera zvebhata hapana kana chikumboita sei chimbobuda. Tikafamba apa nepapo tonzwa kuti no ndizvedzinza. Apa nepapo ndizvedzinza. Saka pane munhu watakatosangana naye akati aiwa endai kupi munoona sei kuti pakati nosaka matona tasvika kupi kunokuso. Dare renyu harisi redzinza vazukuru. Mudzinza menyu mune mhepo iripo yekutambudzana, asi uyu akazvibatira muzukuru wangu. Gwenzu raakabata raakupfuta. Ndaenza aifana kudzoka unonokomberwa nhau dzake paanozodzoka achiuya kuuya mumusha yapfuma zhinji yekuti makuti aita pfuma asi nenge nemusoro pasi. Munzwa navandotaura nekuzviposha kwaakazviita muzukuru akabva azvizungaiza. Paakauya mumusha iwe muzukuru wangu, chibheki chaifamba nacho chaakaturika kumadziro chinei, chakati hazvibatwe bheki rangu rekubasa rinei. Haritombobatwa bhegi iroro sekuru. Rinei hatitomboziva bhozi totochaone kutoribata. Kana ine mukadzi kuti ndikatoribata ndotorwisa ndinotomboribata ini sekuru. Akatoti bhegi rangu handitombodi kana nyange mari yacho ane imwe yakanga ainayo kuti mari yangu handidi nayo. Ndina mari yangu inobatwa nemunhu. Ndopa akaposha mhiko dzake muzukuru kuti adzoke kuti aite zvakanaka muzukuru. Inoita zvakanaka muzukuru mushure mekunge asunungurwa. Bhegi rake ane mafuta akanzi anofanira kunge uchizora pose paunenge uchienda uchiti nhasi uri kuda pfuma unoisa tufuta twako muruoko wobva watupukutira kudai woisa mafembo musoro wobva wazvizora rufuta irwo wobva waenda pawanonongedzera kuti apa peita pfuma. Ndatakatanga kuparadza zvakaunganidza nepfuma iyoyo achiparadza unokorewa ka dhakwa Icho wadiza makati urondo wakura Nechokwadi anodhakwa. kusvika kuti asvike apa. Unoona ndakamira nemadziro kana achinge amadoro sekuru dzenguva hadzoki kumba. So vazukuru nhau yenyu huru ndekukupai mutombo munomudare. Nomukusha mutombo uyu muzukuru uyu wotambanurwa zvishomanunu njere dzake. Munonotora bheki riri mumba kaakaturika aka kasingabatwa aka kane zvinhu zvaanazvo. Ane jira rehomba rume, makanzwa kuti ane homba rume mushavi here, ane mudzimu. asatambosundira sema Kujira raanaro rehomba rume rakaita sei ranoridi. kana iye muridzi wacho hatari kuti jira iri zvakafamba sei. Ndo pane nyaya dzenyu ipapo vazukuru. Hande makwanzwisisa. Ndotenda. Ndo pane nyaya dzenyu papi. Akatsvagiswa zira rimwe chete muzukuru uyu ramunoti Ruzai akanonogadzirirwa mhiko dzaakagadzirirwa akaitirwa zvaakaitirwa zvakanzi chienda unouya kuno Zairi rakachechena nhiyo inorarama kuno kuti upenyu hwako hwakuenda chii mberi. Pfuma yauchaita iwewe ichava pfuma yenguva yose uchirarama unayo isingaparari. Asi haana kukwanisa kuzoenda kuti Zairi ichocho nechinorarama. Kuparadzwa kwemhiko dzemushonga nemhiko iyoyo yaakaita iyoyo ndokurarama kwake zvakanaka vazukuru. Ndokuti vabatsirike. Zvane nguva yakadii pamusoro ndikubatsira murume sekuru? Zvane nguva yakadii? Akatanga rini? Izvo zvati yakutokwana mwedzi wechi5 izvozvi. Zvichidai so. Ari kuti akatotanga so hapagariki. Hapagariki. Anga taura chini? Naudzi kumakombe ikoko kwakwashanda. Anotaura kuti chini? Ndikuda goridhe rangu. Ndimashoko yaanowanza ekuti ndikuda goridhe rangu. Koma mashoko. Yaanowanza cheche ndeyekuti ndikuda goridhe rangu. Zvokuti akada kubata navanhu anokuudza kuti goridhe rangu ndoda kuona first. Vamwe mese mungaita zvamunoita but chandoda chi igoridhe rangu. Anoshandira ari Munana Mazou. ane makore mangani baba? Ane 21. Ndio basa chete rakangoita rekunochera goridhe. Ichokwadi. Ya tazvinzwa sekuru.
Anenge mune zvimwe zvamuda kupandira vazukuru venyu. Kukurukura kuriko kuno vazukuru ndikokuti kuti vatambanurwe kuuya kwavaita muno mudare. Vasvika ukapinda mudare vazukuru kuti muzouya kuti vazukuru vamo vari mberi vazoona kuti zvii zviriko. Kana uchinge wafamba washereketa kuda pfuma usina kusevenza zvinokusvitsa muna taisireva. Vapinda mudare ndakavati chimbomirai. Muzodzoka mupinda mudare ropiri kuti ndigone kukupandirai nhau dzenyu dzinoenda mberi. Ndisitira kuti mhupuro dzavo dzive dzichinonokurukurika saizvozvi. Iye handina chandokwanisa kukurukura naye achiri kudai asi ndichamubengenura. Abengenurwa muzukuru atambanudzwa. Vanonotora zvandataura zvaparadzwa aita zvakanaka kwakuchimutsiudza achizokurukurira hama dzake mafambiro akaita kuti anonobata makwenzi api akabata makwenzi haana kuyabata kana kuti akaenda mhiri kwamakungwa kana kupi akaitaura mumarezevha ari pedyo vakaenda muchiveshe munhu akamupa munhu wechikaranga mudzimai mbuya wanopa vanhu makwenzi vari munzvimbo yechiveshe ndoakamupa mushongwa upi iwo asi anga vakanzi dzokai vakomana zvinhu zvenyu zvizokufambira ikenda chii sekuti vakaenda kunonotsvaga pfuma iwo muhombodo mavo vasina pfuma dzekuripira matare vangori nepfuma dzegogoi tasvika papi pano padare asi vanga vasina dzekuzoripira makwenzi yavakaita sei yavakapiwa ndopaukanzi chiendai munonoshava zvamabata pokushava kwenyu dzokai mouya nazvo moti taushava zvipi ndochikuitirai kuroti ivo vanga vachitarira kuti pavanodzoka vakuwanawo pfuma yavo papi ipapo kuti zvinhu zvavo zvikuzofamba zvakaita sei zvakanaka. Samuzukuru akaita makaro kwa kurova kuti vabi yake vakadzoka iye haana kudzoka akabva ati pfuma ndiyo inda ndoendeitsvaga ndichazodzokera kudii ndichazoshava kana ndazobata pfuma chaiyo muhombodo mangu zhinji yekuita zvandoda zvizhinji ndichaenda kupi anga achiti ndikuda kudzokera asi ndichadzoka ndine ngoro yemoto ndichinonotenda kuti zvangu zvaita sei zvaita but asina kuita chivimbiso chaakaudzwa nateteguru wake mudare pazvinhu zvaakaenda kunonoshava ndozvaita kuti asvike papi ndachakatanga kuitika urombe kuenda vachinonomwa mhamba vachitotora zvinhu zvive vachinonoparadza uko zvaakaisa pfuma mumba zvivhitivhiti netii achinonoparadza uko achienda kunonomwa chii mhamba uko kureva kuti zvinhu izvozvo zvanga achitoparadza midziyo yepfuma ipi muchovha wanga anavo hanzi vanzwa kuti muchovha waparara vawazoparadza futi kureva kuti uri kudzibva haafani kusara ane chimwe chinhu chaanacho asi achirwara njere dzake dzisina kudzoka panzvimbo. Mune zvamuda kubvunza muda ane mhuri here ngoma ndina adzimai wacho ndedzimai wacho vakambozvitaura here kuti kune kwataenda unotsvaga mishonga handina kumbovanakumbirwa taura izvozvo ndakazomboona kunguva chimbopengereka uperekedzwa naye neshamwari yavo. Asi mimi hakuna kumufundira kwamakaita here kuti vanga vakabata ndakangofunga kuti pamwe kune pamwe wabairi pfungwa dzangu dzakangoyoma ndiri ko pamaimbofamba muchinzi ndezvedzinza pamaipomerwa here kana kuti paingonzi endai munoungana semhuri kana makufamba murisi makaungana semhuri ndokuti tikudze chikwadi chiri papi chiripo asi ndozvidzinza saka zvaakabata zvakangotanga kuafekta iye mumhuri hazvinawo zvakati zvaafekta nekuti iye ndiainzi ndiakaita sei ndiakanobata magetsi. Asi makambozamawo here kuungana semhuri semaudzirwa amaitwa ende zvikanzi chii? Baba vedu chacho vakashaya saka ini ndasara ndini mukomana mukuru uyu munin'ina uyu ndiye mudzimai wake ava ndaamai saka ndichitotosumudza musoro nekuti vamwe vese vanokutaura kuti hanozvionerei. Asi kapegi kataura naze kuri mukadzi kaka karipo zveshuku asi hapana anobanira sei aimboita shungu kuti abate chi kuti aongore kuti mukati makamira sei nekuti muri dzaita sei airambidza. Saka sekuru vanga vasina vakambosvika mumusha menyu here kuti vaoneka bhega havasati totanga kuvaona nhasi. Aiwa tinotenda zvakanaka isekuru tataura nevazukuru Zvakanaka vazukuru vako. imi vanhu zvamuda kubvunza una sekuru here imi vauya nemhoro here sekuru handiti vati vachatitaurira
isusu chatingangoda ndechekuti tingokwanisa kuudzana sekuti toya rini nekabhiga kani munhu kuti akwanise kuita sei kubatsirwa nguva ichiripo. vachitibache kuti kazwai muri yezimbabwe tiri kusangana zvekare patinokunzira nyaya dzakasiyana-siyana dzinchiitika kumativi mana ese enyika. Nhasi tiri kunokubhlemura kwasekuru Marigazhuru kokune mhuri yanga yozobatsirwa yauya nemwana anga achishungurudzika ari kurwara achiita kunge ari kurasika njere. Asi sekuru Marigazhuru vaburitsa imwe nyaya yekuti mukomana uyu akazviparira mukutsvaga mukushava kuti awane raramo iye nemhuri yake. Ane kwaakaenda akabata ndizvo zvapanduka. Rega nditaure nagogo amai vemwana uyu tinzwawo kuti gogo muri kuzvionawo sei, munoti chii nenyaya dzamakaparirwa nemwana wenyu? Gogo ndinokukwasai. makadini zvepi taura henyu makatarisa kuno gogo. Muri kutiwo chii gogo, munonzwa sei muchinzwa kunzi vana vechidiki vari kuzviparira vachinotsvaga nyaya dzinosova dzinopanduka remangwana? tozwa mwana wangu waziva chaizvo zvitatu kutambudzika tichiti pamwe mhino akaroyiwa tisikazivi kuti mwana wayo akandozvitsvagira ega zvaita kuti atenderere musoro asati aite zvakanaka. Muraiti gogo, ndinotenda mazvita zvenyu. Pari zvino rega ndimbonzwa kune mudzimai anga achigara nemurume uyu. Ndinokuchingamidzai, tanzwisisa kuti ndimi mudzimai anga achigara nababa vari kurwara vari pano. Mukugarisana kwenyu nababa mungatisanangurire zvii zvamai zvavaiita zvamama kusanzwisisa imi kuti baba ava vanenge vane kwavakabata? Ini mukugarisana nemurume wangu wanda ndichigara naye anga akungoita zvinhu zvimwe zvinhu ndanga asinganzwisisike. Ndanda kungorohwa ndichirara panze. Ndaitoshaura kuti pamwe kuti hameno zvakaba kupi zvazvitongondinetsa. Ndachingoti pamwe kuti kumwa doro here kana kuti chii. Ndiri kutorwadziwa pamwoyo pangu hapasi zvanyasondiperera nawo ndikubatikana. Mukurohwa kwamaitwa uku zvanga zvatotanga here zvekurasika njere musingazivi kana kuti umwe hweunhu hwanga hwachinja pari? Zvaa zvatotanga kurasika njere kwakanga akuita kundishungurudza. Alright, zvimwe zvatingade kuziva mama, mune vana vangani uye munogara kupi? Ini ndogara ndogara kuShamva, ndine vana vatatu. Alright, asi zvese izvi zvisati zvatanga maive makagara imi zvakanaka uye kumushando wababa kwaitobudawo mari yekuti maikwanisa kurarama semhuri? Zvisati zvatanga zveshuwa hazva zvakanaka zveshuwa. Alright, ndingade kuziva kuti ndezvipi zvimwe zvamunorangarira zvamungati makaitwa pakushungurudzwa kwangu pakurwara kwangu kuitwa baba? Iyo nyaya yekurara kurara panze kundu kwakakufunga ndishungurudza ndichirara kumaraini ndimhanyiswa nemurume wangu. Ko vana vairarepi pamairariswa panze? Vana vaienda kwagogo wavo ndokwaenda unorara. Alright, maita basa mama, ndinotenda. Tenda. Pari zvino rega timbonzwa kumukomana mukuru wemuhori anova asungwa nemunin'ina wake kuti vauye pano kwasekuru Marigazhuru kuti vazobatsirwa. Baba makadi zvenyu iri ndinokuchingamidza iri. Tiripo makadini. Nyaya yabuda mudare rasekuru Marigazhuru yekuti mukomana anga akazviparira akazvibatira ega. Munoti chiiwo imimi semukomana mukuru wemuhori? Inini pakutanga ndingandamboti aiwa munhu kana azvibatirega magetsi ngaite sei ngaazvipedzere. Saka ndakatozonyatsoona kuti zvanditaura izvi hazvina musoro. Zvino munhu aite sei tifambe naye tione kuti chii chiri kuitika. Then tobva taita sei tafamba naye tokadzisa nyaya dzacho dzizopera nguva ichiripo. Alright, pamakazoyeuka pakuti rega tifambe nemunhu manga maona here kuti kubata kwaakaita zvichafamba neropa zviafekta dzinza rese? Ndangasenda zvone izvo asi ndakatoona maitiro action dzake dzanga akuita manje ndo dzanga dzakundirwadza dzanga dzakundibata-bata pese pandiri pese. Ndangoti kana ndikafamba pese pandiri pese ndaingofunga kuti saka mufana iyoyo chii chichaitika mangwana kozvika papari zvichaya kunani. Ndosaka ndakazoti rega ndidzore mwoyo wangu kuti tese tifambe naye. Alright, mambotaura imi muri kudare kuti makambofamba kumapositori muchiudzwa zvamuneudzwa. Mune rubatsiro rumwe rwamakawana here nokumapositori kwavo?
Roba kutaura chokwadi ndechekuti rubatsiro kumapostori hapana chakawanda nekuti vanokuita statement imwe chete kungoti handizvedzinza fambai makawanda saka takazodirecta nemunhu akazokudza hano sizvamukoti kupedza nguva ende munoona sekuru vanoita sei vanopedza basa rese saka matonati pana panhasi alright tinotenda baba maita basa This is Yabuda TV, hakudi masivi Slay Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa views Slay Media TV mandichinjira my dreams Slay ya Slay Media Slay ya Slay Media Slay ya Slay Media Slay ya Slay Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Slay ya Slay Media